Ndakamhan'arira Weldon Matombo. Weldon Matongo. Matombo. Matombo. Ndakamhan'arira Weldon Matombo. Ndakamhan'arira Weldon Matombo. Pamusoro pekugara kwedu. Kugara kwedu. Ndataura chokwadi changu. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwa. Mwari vandinzwa. Ndimi gondinzwa. Koshiya. Ndimi gondinzwa. Vagarise umo manhindu umo mashingi. Simudza mudenga tore komandi. Ini ndinonzi Wilson Wilson Matongo. Ini ndinonzi Weldon Matombo. Weldon ndonzi indonzi Weldon Matombo. Weldon Matombo. Ndauya mudare raMambo Ngezi. Ndauya mudare raMambo Ngezi. Ndichidaira zvandiri kumhangarirwa naLucia. Ndichidaira zvandiri kumhangarirwa naLucia. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Teererai. Ndikataura makuhwa ndi Ndikataura makuhwa ndinosunga nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndimi igondinzwa. Ndimi igondinzwa. Torai gwaro. Amai Lucia ndiye munhu wamakamhangarira here uyu? Kirai dare zvamakavamhangaririra. Pamusoro idare. Ndinonzi Lucia Musvosveri. Baba Holden Matombo ndobaba kwangu. Ndakagara navo 2 years dzasvika 2 years kana point. Chigara tese. Pavakauya kwandiri ndaishandisa tuckshop ndichitengesa mutuckshop ndichirenda. Ndichishandisa 4 rooms pajena pandaigara. Baba ava vakati vanondida. Ndikati pandiri ndimuna mupostori. Ndimuna chitsidzo saka zvandinoita ndezvekuti munobvisa pfuma mumba kwedu. Tochengetana. Mondichengetawo. Kana mandichengeta muchabhadhara muchabhadhara rent pamuchanogara, muchatenga chikafu, muchatipa mari yekuenda kupedzera mutuckshop zviri mutuckshop. Tochengetana. Asi ndakabvunza mubvunzo kuti hamuna futi mudzimai here? Vakati ndine ari kwaGutu. Ndikati muzotikwanisa here tiri vaviri? Vakati vanotikwanisa. Zvakanaka. Mozika kuti masowe, ndaenda navo kuti masowe, vakasika kuti masowe. Nevabereki vemasowe adare. Vakanzi munoroora mwana wedu vakati eh ndinoenda noroora. Saka magariro atakaita kusvika pari zvino. Munhu aingondinzvenga nzvenga achiita utsotsi. Ini ndanga kushandisa mari yangu yemutuckshop. Iyo yavo nechitogona maiguru enda kuMasvingo. Kana kuti vanonditiza vakangoora, votiza enda kuMasvingo. Kana ava mazuva ekuora kana kunditsvagira mhosva, kana mhosva kasina basa rese, vondidzimira foni. Ini ndosati ndakutambura. Ndinokuita zvimbadzo, nditanga kushanda nezvimbadzo kusvika panhasi zvino handina chanazvo. Mumwe musi vakatoenda kunotora munhu wechimbadzo. Ndinoona kutuckshop nemota, maiguru adzota musha. Mauya nemota zvikanzi ino ndiyo chimbadzo vakateedza kutuckshop vakateedza kumba mangu vatedza kuti zvinhu zvangu zvikatorwa madioteedza payslip yekuti lagly yekuPickstone kuti ndinorora 5500 plus kuti muzotorwa mari imi kana kuratidza room yamaiguru yamugara ine bedsheet nestove. Shuwa imba iyoyo vakatokundikana maini vakatoti aiwa musadaro munoda zvinhu zvevakoma zvitorwa vasina chana chavanacho. Munhu makati achirikadza achiita mari kuti ashungurudzike makati munozvikwanisa wani itai muzvimirire. Saka ndoshungurudzo yavari iri pana baba ava. Vasvika pakuti namata tione basa rine mari yakawanda ndakanamata kuenda kugongo tsanya kuita sei kuti baba tiite sei tiite upenyu hwakanaka. Vakabva vawana basa kuBV vawana basa kuBV baba mwedzi wapera vachina kumasuri vakabva vanditiza ndaiva namasowe kunamata iri Friday tikaoneka zvanaka ndipay day ndadzoka musi ndadzoka baba masowe baba vakati ndatova kuBF vakati ndiri kuZM mine vachinja ndakuBF vachinja ndaku 20 ks from Kwekwe kati ko mari yerent nemari yechikafu handi matambira mari chive mundipe mari ndako vatodzima foni izvo vaenda kusha kwavo kwaGutu vakati twisi kwakabloka foni yangu tusenda mameseji munhu apinduri vazongoti kana vauya toti vasvika zvikanzi handamani chakutsvagira mari yechimbadzo yekuti mbadhare nechikafu ndega ndinoshungurudzika mazuva mwedzi wega wega taita zvekutonetsana kuti vandipo mari so mwedzi wapera uno ndakatora chikafu pabhenga sadza nemukaka mukaka mujagi sadza mubheseni munhu anga achidhaka mutakati vari papa ndikagambisa chikafu vachitora mari mberi tikaenda kugomo kunamata namainina nina wangu takanamata kugomo kuya tikadzoka baba ndadzoka kunonamata baba vaenda bv and akushaka nemangwana 8 o'clock tozogadzisa chi nhau yeurongwa hwerenti nechikafu imwe mwedzi netokweta kweta hanzvadzi yangu kana muroora kuti wane mari yerenti So ambuya munhu kana atadzirwa nemunhu paanotisaida kuenda kudare anoti ndakuenda kudare kunoudza dare kuti munhu uyu ari kundidai tamhosva nemunhu. Takutoita nyaya iyi yamunenge mukuda kuti inge ichidii mubatsirwe. Tikataura nhoroondo yekuti zvakazoita sei zvinotinetsa. Tinotenda. Saka ndizvo zvokuti kugadzira kwacho naka handizi chii baba ava vada kuti nditewo sei nekuti vakabvuma kuti vanokwanisa kundichengeta. Saka machengetero akundiita akutondishungurudzawo nekuti ndakashungurudzika ndakabatikana. Chivabvunzai vanobvana. Vanzi Holden Matombo. Ngabvunzei tichinzwa izvozvo. Baba Matombo kugadzana kwese kwatakaita kusvika pazuva ranhasi. Munoda kuti ndirarame seiwo? Munoda ndipoye mumba inotsvaga chikomba? Ndabuda ndiite sei nemi? Ndakakuudzai zvidzidzo kuti ndine mapostori ndoita baba hwana vamwe vana vangu vakura handitaura baba kawanda mumba ndiri postori. Pamusoro idare. Eh, mai ava shuwa makore mai eh, ndaunzwa wamunigona mambo kumupindura kwete kurondedza mubvunzo maunzwa chipindura zvatagwa namai hazvipindure mambana zveshuwa mai ava tatiri muurongwa muurongwa hwekutotorana asi kuti vakaisa matanda munzira yacho yekuti titorane. Vakatora foni yangu vakafonera mudzimai, vakatora nhamba dzemudzimai wangu vechibva vatanga kudii kumushaudha pafoni. Kutaura kuno mukadzi akatosiya musha, ndakatofonerwa vhiki yapera namukoma vechitoti huya kuno kune nyaya dzako. Mukadzi akatoenda, mombe dziri kutochengetwa namukoma. So ndandisati ndatoone nguva yekuti ndiinde ikoko futi, ndiri kutodiwa futi kumusha. Ungaita zvinhu zveujarijari ka muchivimbisa vanhu kuti ndichazodai ndichazodai. Vanoningirika. Vanoningirika. Vanokanda matombo. Sezvavaita izvi. Gokora rinokandwa kuiswa kudai. But hazvisiri izvo zvatinokuudza. So kana ndizvo zvakaitikira mbuya. Sorry dad. Baba vachitanga kugarisana neni. Vakomana siyai mai avataure mudare please. Vasiyei vataure mudare. Vakandipa nhamba dzemudzimai wavo dzamaiguru vangu. Vakati ndamusenda mari kwa kwa TM ndikuda basa kuti like you. Handina mukana kuti ndiite sei. Ndosenda machina nosendera mari chi yekuti vaone chikafu kumusha. Ndikasenda mari. Ndopakandipa nhamba idzodzo. Vakatsanangura kuti ndaona munhu wekumaheroes afirwa nemuboyfriend mumba. Asina hama dzina nhamba dzehama. Ndikati achiripe nhamba dzehama dzi ndigare ndinadzo. Vakakwanisa kundiudza chiri kune hama dzavo kuti imwe iri ku imwe iri kuChirundu imwe iri kuHarare imwe iri kwaMutare. Saka iwo rega ndipe nhamba dzemudzimai wangu ndozvavakandipa vakati nhamba dzamaipi unadzo idzi unofonera maiguru wako ndozvavakandiudza. Saka vana maiguru vakaenda kuBV apo ndakafonera maiguru maiguru tiri vaviri zvizivei. Saka munoita muchivapei torai muchisira kupi kunowo. Raive basa renyu here rekuti imi muudze mudzimai wavo kuti tiri vaviri? Pamusoro idare. Baba ava ndakati baba. Rakanga riri basa renyu. Rarisi rangu asi nekuda kwekurwadzisiwa ndakazoti baba itai kuti tiona namaiguru mutizise kuti anhu maiguru anhu mai vakabva varamba vakati tichazotsvaga hama tichizozisa ndiyo tichatsvaga hama ndikuzosvika vaenda bifi baba bloka namba yangu zvachose. Mukati ndinofanira kuudza mai avo mega. Ndizvo here zvatingaita? Pamusoro idai. Ipapo ndanga ndarwadziwa zvechokwadi kuti baba vashuwa vobva vabloka nhamba dzangu. Uko ndiko vagara chingonisa mari. Saka zvino vakadzibhuka vakadzibloka here nhamba dzacho? Pamusoro idai handina mbovafonera ndopakandibloka ndabva ndasiya kuvafonera. Saka nhasi ndakaya kuno. Kuti chii? Vakaroora here? Vakabvisa tsvakirai kuno here kunhingi? Munozikanwa here mumusha mavo? Ndandisati. So tikutonga nyaya yakaita sei? Sam, inyaya yakamira sei kana nyaya dzakadai so idzi? Mudare ramambo kutonga nyaya dzakadai so. Unonyadzisa ndechicho. So hatonge nyaya dzakadai pachivanhu. Hapana mukadzi nemurume uripo. Zvamaifanirwa kuita ndezvekuti murume uyu makanga mamupa maconditions akanaka. Murume chaanenge achitsvaga amai anotsvaga kuda kukuzivai. Ndopaanenge achiti mukamuti bvisa hembe wobvisa wokanda pfeka hembe wotora futi wodii wopfeka ndikire jamba 10 times ndakuona anoti achijamba achijamba ari kujambira kuti mubvise bhurugwa akakuzivai haachisina basa nemi. Makanga mataurirana mhiko dzenyu zvakanaka naka, indakamira ndakadai, handizoda zvakadai, so ndikazodini, ndikazodai. Chamaifanirwa kuita achakuteererai ndechekumuudza kuti zivikanwa mumusha mangu semurume wangu. Handiti makwana? Imi muri kutarisa nyaya yekuti murume akanofira kumba kwegirlfriend, koimba hamugone kufa here? Mune boyfriend kumba, hapana izvitarisa mutemo. Munhu kana maa mukadzi nemurume, harisi basa renyu muri vaviri kunze.